murume wangu achifonerwa ari kutaura kuti ndakavabvunza kuti namba makadzowana kupi. Sekuru hanzi vakati ndine girazi randinaro rekuti ndikaritarisa kudai panobuda zvese nhamba dzechitupa picture yako nefoni nhamba dzako dzinobuda ipapo. Asi ivo vakazotanga kutityisa. Mumwe musi vakati dzimai light, vakafona kuma 3 am vakati dzimai light pane zviri kuitika. Takadzima light, tadzima light bva vatitarisai vachingofona, tarisai kuti panei. Vakaramba vachingoda mari, vakafona vakati tengesai imba nekuti pamakagara ipapo pakashereketerwa, saka munofanirwa kutengesa imba mubve ipapo. Yakafamba sekudai. Takaenda kunoshandirwa kumasowe. Tashandirwa kumasowe, madzibaba ekumasowe vakauya vakabvisa zvavakabvisa pano. Vabvisa takatanga kufonerwa nen'anga yekubhindura ichitaura kuti kuno kune masita enyu akaunzwa nehama yenyu yepedyo. Takagadzirira tikaenda ikoko. Tasvika sekuru vai vakati ndinoda 1000 kuti ndiregere kukuurayai sekutaurwa kwazvanga zvaitwa kuti ndikuurayei. Kana ndakuurayai ndanga ndanzi ndinopiwa 10,000 mota neimba. Saka takauya takadzoka kumba tikasikotsvaga mari ye1000 yaidiwa, takaishaya 1000 iye, takawana 800. Ndo patakafunga kunotengesa mombe kumusha. Asi taudza sekuru vaye kuti isusu takunotengesa mombe. Sekuru vakati ndine munhu wangu driver atanokuperekedzai kuenda kumusha kwenyu ikoko, nyangwe musina mari iye achakutakurai unokusvitsai wodzoka nemi. Shuwa driver uye akauya akasangana nababa kuroad. Takanzwa baba wakutifonera kuti aiwa zvichaita kuti inini ndiende. Hanzi imimi chiendai, ndimi makakodzera kuti muende. Takaenda inini mwanasikana wangu nadriver uye nana madzibaba vatatu. Takasumuka takadaro tikaenda. Tasvika kukona store, kombi yakatanga kuswevha muroad, ichiswevha kusvikira yakazomira. Driver uyu akanga ahakira, akutaura sasekuru n'anga vaivai. Ndo paakatanga kuti inini mombe 1 handisi kuda, ndikuda mombe 5. Tikati isusu mombe 5 hatina. Akati aiwa kana zvakadaro dzokerai nekuti inini ndikuda mombe 5. Takazokumbira tete imwe mombe yavo, tete ubva vatipa mombe yavo. Tabva taenda takatengesa mombe dziedzi. Tatengesa tane 1.3. Asi sekuru vai vakaramba vachingoda mari, vakafona vakati tengesai imba nekuti pamakagara ipapo pakashereketerwa, saka munofanirwa kutengesa imba mubve ipapo. Takamboita zvekunyozera asi takabva vazofona futi vakati uyai kuno, bva taenda kumba kwavo. Tasvika ikoko vakati seimi muchiti zvandinoda kuudzai hamuteereri, munoda kuita zvemusoro wenyu. Takawirirana tikazouya, ndo patakazoti imba yacho ngaitengeswe. Asi sekuru vakange vati vachatipa chidimbu chemari kana imba yatengeswa, asi havana kuzotipa mari iyei. Zvadaro izvozvo driver uye wekuenda nesu ndifta akazonzi ngaauye nemari, ndiye ada kutenga imba. Driver akaenda nemari, haminoti akasvika nayo here kana kuti haana kusvika nayo. Isusu hatisi kunyatsoziva kuti vakapiwa here sekuru vacho mari. Zvadaro izvozvo driver takamubvunza kuti waendesa mari, akati ndaendesa 21 point. Tikati aiwa kamari ngainyatsotaurwa isi yakakwana, haana kuda kukwanisa kutaura kuti yakanga iri mari. Zvadaro izvozvo akatanga kufambisa mapepa, ndiye driver akafambisa mapepa ese kusvikira zuva ranhasi uno akuti akuda kuuya kupera kwaMachi. Ndingange ndine mubvunzo pakuteerera kwanga ndakaita. Ndanzwa muchiti driver ndiye ari kuti akatenga imba yenyu. Mari makaiona here ichiuya kana kuti ichiverengwa muripo imimi nemurume wenyu? Aiwa, mari hatina kuiona.
haana kuuya nemari kuno, kana kuti tizive kuti sekuru vacho akavapa mari here kana kuti haana. Hapana zvatiri kuziva. Uyezve mumwe mubvunzo wandingaite ndewekuti sekuru vavai kuti mutengese imba yenyu kuti mugozovapa imwe mari, zvainzi imari yekuripa chii? Havana kutaura kuti yaive mari yekuripa chii, asi vakangoti izvona munondipa chidimbu, imi motora chidimbu. Sevanhu takange tiri mukutya nekutyiswa, hataikwanisa kuvhunza nekuti zvaityisa imomo zvacho zvaityisa. Saka murume ndiye akabva ati anoda kutenga imba mushure mekunge manzi mutengesi wamuri kuti dhiraivha wamuri kuti aizoakira maenda naye kwanga maenda kwamaifamba naye. Hongu ndiye akanzi tibate nekuti ndiye anombobatsira vanhu. Saka iye akabva angoti ari kuida imba, ndobva zvanzi ngaamhanye nemari yacho kuno. Saka hatizoti vakapiwa here kana kuti havana, nekuti hapana patakasaindirana. Kana mari yacho kuti auye naye atiratidza kuti ishi ndakuenda nayo, haana. Ndofunga pamwe pane pandati sarire zvekare, pamwe kune vatariri vanenge vachiona ungade kunzwisisa. Pane pandisina zonyatsobata pamubvunzo, ndanzwa muchiti sekuru akati vanoda chidimbu chemari, imimi muchizowaniswawo imwe mari. Hameno ndizvozvo? Hongu ndizvozvo. Imimi chidimbu chamakapiwa pamakatengeserana kana kuti pamakazowirirana, mune chidimbu here chamukazive kuti imimi makapiwa iri mari? Hatina chidimbu chatakapiwa, kana mari yacho yese hatizozoti imari yaakaendesa. Vakangopedzerana nasekuru ikoko, isi hatina chatakawana. Saka kureva kuti imimi hamuna mari yakazouya kwamuri, akangoti ndaendesa mari, kureva kuti hamutozivi nekuti mari yacho yakaenda here kana kuti yakasvika. Ndinoziva kuti vanhu kana vachitengeserana kana kuti vachiwirirana vanowanzonyorerana pada nemagweta, kana kuti vanganyorerane pakuwirirana kwavo vachizononodhindisa tsamba kune vakapiwa mvumo dzekunge vachiita. Vamwe vanovati macommissioner of oaths, vangave magweta, vanenge vane zvidhindo zvavo zvemabasa avanoita mukuita nyaya dzavo dzavanoita. Makaita sei pamakawirirana? Pakanga pane mapepa here ekunyorerana ekuti mawirirana? Mapepa pakange pasina. Imari yakangonzi ngaiende, iye kubva atotiwo ndamhanya nayo ndanovapa. Hatina patakanyorerana kana kuisa masignature, hapana. Saka pari zvinezvi pavari kuuya apa vachiti vanoda kukubvisai vapinde muimba yenyu muna March vachigara, vane here magwaro anoratidza kuti imba yavo? Sezvo kana kuti chikumbiro chamunacho ndechipi kumuri weZimbabwe? Vangave magweta vanoziva zvemutemo vanganga vachida kukubatsirai kuti nyaya idzi dzinofambiswa sei? Chikumbiro chandinacho ndechekuti ina handisi kuda kuluza imba yangu, nekuti handina kwekuenda, handina pekutangira. Murume akazofa, ndiye akanga achienda kubasa. Saka nekutengeswa kwatinoita hauna mari yakanyatsoti yaunowana. Saka handina pekutangira. Ndikuda kuti imba yangu isaende, ndirambe ndine imba yangu. Yes, Association Yezinata was formed in 1980 after the realization that most of our people get assistance. Up to about 85% of our people get assistance ku Chivano. So, yes, as an association, we do have a code of conduct. We've got a constitution. We are affiliated to the Ministry of Health and Child Care, where there's a council, a traditional medical practitioners council, which oversees governance and implementation, rules and regulations. As Zinata, as an association, we've got a legal affairs department which looks into matters of this nature. If someone is our member and a complaint comes forward, we make sure that we summon the healer and see paninga viringa ma rules nema regulations, a code of conduct which is very thorough, and munese pano joiner are told to adhere to these rules and regulations. I think in a nutshell, we make sure everyone is licensed every single year to make sure kuti vanhu when they visit my traditional practitioners, it is their right
to demand for my authentic papers are up to date. But normally we also advise the public to get my authentic healers from our offices, using our numbers, using social media, mukungoenda kuoffice motaura problem yenyu mopuwa maspecialists anodhila nezvinhu zviri kukunetsai nguva iyoyo. Nyaya yamuri kutaura unfortunately handisikuiziva zvangu, but I can just comment on briefly what you explained to me. Yes, I think that is a total exaggeration yekuti unotengesa munhu imba yake and so on, and zvekuti ndaona number dzenyu mumira. What is happening is sure we've got scammers, vanhu vari kutsvaga mari nenzira dzisiridzo vachizokanganisa futi zita rakanaka rema-traditional practitioners. So I don't think it's justified. Kungoti inyaya yekuti I think inoda kuti igarirwe pasi kuti do we have the full information from the client and from the practitioner, but overall I would say it's total exaggeration yakaitwa hapa, and pane chikoronyera chinenge chirimo munyaya iyi. Ndanzwa muchitaura kuti vanhu ava vanga vari vanhu vanorapa kana kuti vaikubatsirai mumatambudziko. Pangange pane zvinhu zvaitika mumhuri zvaida kuti munge muchibatsirwa zvamungagone kurangarira kuti apa vakatibatsira, kana kuti mumabatsiriro avo zvainyatsofamba sei, mungasununguke here? Zvainetsa mumhuri panga pasina zvataiona, asi ivo vakazotanga kutityisa. Mumwe musi vakati dzimai light, vakafona kuma 3 am vakati dzimai light pane zviri kuitika. Takadzima light, tadzima light bva vatitarisai, vachingofona tarisai kuti panei. Ndopatakadongorera tikaona rusero rweve rune ropa mukati nehari yaive ine ropa mukati yakasungwa neijira reretso kumusoroko. Ndokuti zvakatityisa, zvimwe zvacho zvaitityisa, asi vakazotuma munhu wavo akauya kuzozvitora, asi asati azvitora akatombodonhawo munomu, zvekuti takange taakutya kuti togona kufirwa nemunhu munomu. Saka akazomuka sei? Kana kuti munhu wamaiziva here wemunharaunda? Munhu uyu hatimuzivi, ndewe ikoko kwasekuru ikokoko. Akazomuka vakafona vakati torai chipfeko chenyu chemukati mumupukute nacho kumeso. Anomuka. Saka pandakangomupukutawo nacho kumeso akabva amuka. Ndamunzwa muchitaura muchiti sekuru ava havasi munhu anoshandira muHarare. Mati vanoshandira kubhindura, ndizvozvo? Ko munhu uyu angange aibva kupi pamaonero enyu muchiongororawo? Nekuti muri kuedza kuti anga ari manheru. Kubhindura it's around 88 kilometers kubva muno muguta reHarare. Pamaonero enyu vanhu vanoshanda nasekuru vachigara muno muHarare here kana kuti? Ipapo zvaitotinetsawo nekuti vaiti ndiri kugadzira anosvika manje manje. Saka kana atosvika vaifona futi kuti endai munomutora parodhi, ndopaamira, ndopaari. Saka handizive kuti anga ari wemuno muHarare kana kuti aibva ikoko, pamwe ndo vanoshanda nezvisiro zvacho amini. Hatizivi. Nekuti akanga asingatore nguva kuti asvike panapa. Chinhu chakanga chanyanyoita kuti sekuru ava vazinga vachikufonerai muchidaro nekuti vachikubatsirai, vachikubatai panhare mbozha, chingange chiri chine. Ndanzwa muchitaura muchiti pamakabatsirwa nana madzibaba, sekuru ava vakazokufonerai vakati kune nyaya dziri kunoku, mungagona here kuparondedzera ipapo kune vatariri vakatarisa chakange chiri chii chavakange vaona chavaikufonerai kuti muye kupindura? Ine handizivi kuti vakaonei, asi nyaya iripo ndeyekuti madzibaba vane chinhu chavakabata panapa vakabvisa vakanochirasa. Saka mushure mekubvisa chinhu ichocho ndo pakatanga sekuru kufona vachiti kuno kune mazita enyu akaunzwa nehama yenyu ari kuti ndikuurayei muri vatatu. Ndokufona kwavaiita sekuru mushure mekunge mabviswa chinhu panapa.
hongu ana madzibaba vakati ichokwadi, mazita akaendeswa, imimi endai. Takagadzirira tikaenda nana madzibaba vai, asi sekuru vakange vasingadi kuona ana madzibaba, vakatopopota kuti mauya uzondirwisa iri pano, mavinge inavo ava. Saka takange takuita nguva yekuti tairambidzwa kutaura nana madzibaba. Even ukatofona ivo vaitofonawo futi kuti makufugura hapwa, hamufanira kutaura nevanhu, nyararai nyaya iyoyi. Ndanzwa muchitaura muchiti nekuti tikapatarisa hongu matambudziko manga munawo, asi pamuri kutaura muchiti pane vanhu vaakuzouya kuzotora imba yenyu, kana kuti akati akatenga achizoendesa mari, asi ndinoziva kuti vaviri vanenge vawirirana mukugara kuti vazosvike pakutengesa chinhu. Hunge mawirirana imimi baba namai pamusha, makange manyatsowirirana here? Zvava zvakamira sei pakuzosvika pakuzoita sarudzi kuti munge muchigara pasi kuzotengesera munhu wacho aitaurwa nasekuru ivavo? Zvekare papasina here mukana wekuti kana maida kuitengesa imba yacho maigona kuishambadza, mukave mukapepa mapepa nawo, pangave padande mutande, pasocial media, kana dzimwe nzira dzekunge muchishambadza kuti mutsvage mumwe munhu anotenga? Ungange uri mubvunzo wangu ndewekuti ko sei makazotengesera uyu driver aishanda nasekuru? Sekuru ndo vakati anogona kukubatsirai munhu iyeyuyu. Saka isu sengofunga kuti kubatsira kwekuti pamwe achatikweretesa mari, asi hazvina kuzoita sekudaro. Kutyiswa kwatakaita kwerusero kuye yakange yapressure after pressure. Akabva atouya mangwana acho achitoti ndipei matitle deeds ndione kuti ari sei, bva damuratidza abva azodzoka manerupa ati loya rangu pane zvaroda kumboona pamatitle deeds, bva aenda nawo zvachose. Saka munozombomubvunza here kuti adzoke nematitle deeds? Hatina kuzomubvunza nekuti tandiri kutotiwo tikapedza mari yakange ichidiwa nasekuru vacho tobva tazotanga kusimudzira nyaya iyoyi. Saka pakaita matitle deeds mukureva kuti hapana kana mari yakange yabuda? Zvekare makatomboikurukura here nababa muchionesana kuti hapana here mari yakange yabuda? Mari yakange yabuda hapana, pakange pasina, ende mukana wekuti tishambadze imba hatina kuupiwa, nekuti zvakaitika zvacho 2 minutes zvakange zvatoitika zvisi zvatopera, nekuti pamwe pacho tana takatopererwa kuve neconfusion kuti chii chiri kumboda kuitika chaizvo izvo, nekuti tairambidzwa futi kuti titaure nevanhu. Pamwe waifunga kuti tikataura nevanhu tichavhurwa pfungwa kuti muri kumabirwa mazoita sei. Chiri kutotinetsa vari kuramba vachingotaura kuti vakatenga imba ivo vasina kana mari yavakatipa kana yakaverengwa, tichiona kuti mari yakaverengwa, vada kutotibira imba yedu. Nanzwa muchitaura muchiti vakaenda nemapepa. Mapepa aya akadzoka here? Alright, mapepa haana kudzoka, hapana akadzoka mapepa. Kana kutarisa zvenyu kana tingange tiine, tisati tasvika kwekupendera mama, tingange tiine pamwe pandaona kunge tapasirira patisina kubata. Ndanzwa muchiti pana namadzibaba vakauya vachikubatsirai panapa, vakabvisa zvinhu zvavakabvisa, then mushure mekunge vabvisa zvavakabvisa makazofonerwa nasekuru vachitova nemazita enyu. Sekuru ava vakange here vari in communication kana kuti vachizivana nemurume wenyu wavakazofonera, kana kuti mungave here mune ruzivo rwekuti namba dzemurume wenyu vakadziwana kupi? Murume wangu achifonerwa ari kutaura kuti ndakavabvunza kuti namba makadziwana kupi. Sekuru hanzi vakati ndine girazi randinaro rekuti ndikaritarisa kudai panobuda zvese, nhamba dzechitupa, picture yako nefoni nhamba dzako dzinobuda ipapo. Saka handiziva kuti ndizvo here kana kuti akanga ava pamazita ndeye akabva ava pane foni nhamba, handizivi. We've had other issues, serious ones, dzevanhu vanonzi baba wenyu vanga vakaromba
vakatora chikwambo kwandiri, tengesa imba kana ndipe imba, kana musina chikwambo chacho kundidzorera, where they know kuti vanhu havana. Maybe vana vacho vari kudiaspora kwaanoziva kuti mari iyo inobuda and so on. There are so many scams. Like in any profession, vanhu munopinda vanhu vakadai vanouya kokanganisa zita rakanaka rebasa rinenge richiitwa. Mabvunza mubvunzo wekuti ma-traditional practitioners anobvumidzwa here kudhila nenyaya dziri life threatening hongu. Hakuna chinhu chinonzi ichi, nekuti munozoona kuti vamwe vanhu vari kuenda kunotestwa and so on, wachionekwa pasina chinhu chinenge chichibuda pamishini, but vakazouya kwedu uku wauzoona kuti pane mhepo kana zvimwe mhiko zvinenge zviri pamunhu zvinodawo simba kana kuti ruzivo rwema-traditional practitioners. Pa-social media, the only thing I can say is the world is evolving, and unfortunately for isusu vanhu vanoda kutarisira kuti tirambe tiri kumashure, but nofunga kudhara vanhu vaiputira mishonga iri pasi pemibhedha pane vana vanoitira weight and so on, zviri inhygienic. Right now taakugadzira macapsule nezvimwe zvakadaro, tiri kufambiranawo nenguva. Saka vanhu kana vakucommunicatewo through social media, ndivoni chakashata kuti vanhu vataurawo basa ravo pasocial media sezviri kungoitawo munhu wese, asi social media yacho yakuchikanganisika nemakoronyera iwaya atiri kutaura nezvawo akuenda ipapo. Saka zvandiri kuramba ndichidzokorodza ndezvekuti vanhu ngavawane vanhu vari licensed, vanhu vanozikanwa kuti vanoita basa, kuitira kuti mangwana pakaita chashata vanodzoka kumaofisi, munhu iyeye obvunzurudzwa kunzi zvakafamba sei. Tine vanhu vari kubatwa chibharo, tine vanhu vari kuitwa zvakadaro, tine nyaya dziri kubuda dzekunzi kuchekeresa and so on, asi kazhinji kacho unozoona kuti vanhu ivo havana matsamba, vanhu vari kunyebedzera kuita vanhu vanorapa. Hazvirevi kuti munhu kana apfeka worksuit amakanika, bvunzai kuti mapepa ari kupi. Mapepa iwo akakosha chaizvo, ndo anoita kuti munhu azive kuti zvinhu zvandiri kuita izvi ndinobvumidzwa kuita zvakati zvakati.